Madoka chere mabuja atauya nonhau dzomanhoko dzozore 21 mwedzi uno waMbudzi. Nyasi tiri kutandira kwedu uno kwaMutoko kuno nyaya inokunyadzisa. Wamwe wamai wane makore 40 wokwamambo Mutoko kubhuku rokwaNyamhondoro kwai wakaendesiwa kudare rodzimhosva nonyaya yokurara nomwana mukomana anorwara nopfungwa. Ipapa watonzi warambe wari mujere kusvikira wabenhukapo kare kuotongiwa kwamurehwa. Idi zvinotonyadzisa, mukaona mvura yareka unaya moziva kuti ndiwo wakonzeresa awa. Tindori mumataremo kwai mumwe mukomana ari mupurisa wokugondo harishaye kusapoti unity kwai anonzi willingness tsiga asungihwa nemapurisa nonhau yokuridza pfuti pano wanhu. Kwai musi wechipiri uno ndopaagoridza pfuti pachitubu pamagirosapo zvatoita kuti asungiwe. Idi zvakatonyangaritsa, nyaya yokohwai yakanyanya kunyangara mabi yangu, dai akatopfikirwa mujere chaimo. Nyasi wanocheka tambo dzoribhoni wamunangagwa wanga wari kugwedu apo wanga wari kuita kuparura zviri pamutemo chikorocho fundo yozvomitauro pachikorocho Midlands State University. Ipapa paribe agoziva kuti sei waita izvi, asi wanga wari kuparurapo kare kunyangwe newadzidzi wapedza zvidzidzo zvawo. Toramba tichitenda tichikorokotedza pabodzipo naJobosikara uyo apuwa chidzidzo chomasters yozvomutemo. Toti makorokoto tichimba kuti zvichatekaidziwa zvizvinu kuti zvibatsire ruzhinji. Yuvhoni Musarurwa ari mudare reparamende wobato reMDC yawamonzora kwai azosungiwa nemapurisa anonyaya yokukuba agoita munhu mwedzi wapfuura. Zvakatooma kuti mwedzi wese uyu chii chaimboitika, unosaya kuti chii. Uori hwokuhurumende hwanetsa mabi yangu. Ipapa kwai nohurumende zvawakanyorerana pasi pakati poZinara noUniven zvakuda kuti zvimbochinjiwepo kare. Ipapa zvakanyorerwa Univen kuti ichagopuwa zvinotoita kuhwadza mabi yangu kuti sei wakuru wohurumende wakasiya zvidando, heno kuti zvichapera sei, ticharamba hedu takaringa. Chikoro chofundo yepamusoro chokubhindura chanzi icho chagonyorerwa tsamba nemagweta anoira kodzero dzowanhu kuti chireke zvachanga chaita zvokurambidza vamwe vafundi watatu wopachikoropa kuti wapinde musarudzo dzowokutungamira wafundi wese. Heno kuti zvichaterekewa chire kana kuti wachada kuendesewa kumadhare pokare, ticharamba hedu takaringa kuti vanenge vachizviita sei. So zvatakakuimbisa ino zuro, zvimwe zvakaburika mukutuhwa kwokutekaidziwa kwemari naWamutuli Ncube zviri papa. Zvakaburika kuti kwai nyaya yecommand agriculture iyo inoita yakazotsiwa nopfumvudzai kwai yakasiya vanhu wanosvika womunyika medu muno wari nochikwereti chinoita mabhiriyoni omari yomunyika 17. Kwai warimi wakanga wapuwa zvinhu panyaya yekomandi waribe kubhadhara. Ipapa kwai mabhizimesi akukwanisa kubata mari inoita zvikamu 30 kubva muzana kune vanhu vanozvisenzera wegani kusvikira wabhadhara mari yomutero kuhurumende. Zvakatooma mabi yangu. Pokare kwai ipapa bhonasi iri kukwanisa kusvika pazviuru 100 zvomadhora omunyika iribe kubhadhara mutero. Apawo mari yokutambira pamwedzi nopamwedzi kwai inobhadhara pamutero yasvika pamari inoita 25 zviuru zvomari yomunyika. Mari yakapuwa kubazi rozvofundo yowapwere kwai inoita mabhiriyoni 125 pabodzipo mari ibodziyo yakagopuwapo kare kubazi rinoita nezvourimi. Kwai wanenge wachida kutenga foja kunze kwenyika yakufanira kubhadhara mari yomutero inoita zvikamu 25 kubva muzana. Ipapa kwai anenge atenga dzifoni dzache idzo mbozhanharedzi kubva kunze kwenyika agobhadhara mari yomutero inoita madhora okuAmerica 50 pafoni ibodzi.
pamusoro pomutero wo25 idi zvakatoita kuoma. Unosaya kuti kohokonai kuita kunanga chaiko nowanhu warombo kudari. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyika dzedzasi kuAfrica dziri kuhwadziwa nezvakaitiwa nenyika dzokumadoka zuva zvokurambidza kuti kubva nyasi kuchirambidziwe kuenda kubva kunyika dzini. Zviri kutohwadza ipapa zvokutoti mari yomuSouth Africa yabva ita kuumburuka mumatope chaimo, heno kuti ichanongeka cherei ichigochena. Apawo pokare zvimwe zvakatowanda zvaita kuvhiringika chaiko nonyaya yochirwere chodziwa mupengochi zvakatooma mabi angu. Unosaya kuti wanga wakamirireiko wanhuwa kubva waita kudari. Zvimwe South Africa dai yamboita ichimbomira kureketa hwii kutoita ndiyo inotanda, zvino hazvaita kunyangarira tese. Iyo South Africa yagonzi peno ichabenudziwa pokare mupfigwa nowarukuru wayo, nokutoti ipapa wati wari kuita musangano musosondo. Zvakatooma mabi angu. Unosaya kuti seiko zvichidando kuti wakanyanya kudzivirira chirwerechi ndo wanonyanya kuvhiringidziwa nacho zvokubva waisiwa mupfigwa yakaiwandisa. Idi pakatoita kunyangaritsa chaiko. Kwai Uganda yakagotorehwa nhandare yendege inopinda ndege dzinobva kunze kwenyika nowaChina. Kwai wakatorehwa nonyaya yekuti wanga waribe kupedza kubhadhara zvikwereti. Idi zvakatooma. Kwedu uno tiri kutoramba tichindovhunduka kuti zvii zvichaitika gore ratinotadzawo kubhadhara. Heno kuti zvichapera sei. Nyika yeSudan yodzasi yaramba kuti kutonga wochiutowa waramba wachienderera mberi. Wanhu vari kuramba wachindoita zvokuratidzira tinozvikudza, tinozvitenda. Nyasi kwai pano gore ribodzi kubva pasaika Diego Maradona agozikana nokuti Diego Maradona muwanhu wokwadi kwamutoko. Ipapa zvakatooma mabi angu nokuti wazhinji wari kuvhiringika kuti ndiye chere anga achiri munhu anokona kuita kakotokoto konhabvu pasi rese chinguri nhabvu yakatanda. Heno kuti munozvionawo sei. Asi takadaro zvedu kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu MhanduweWeNhau.